Chimirai tipinde. Chimirai tipinde. Zvichiteera video yatenderera pa social media, Destiny Media yabva Harare ikaenda kuNorton kuri kunzi kwaitika chiitiko ichi. Vazhinji vari kubvumirana kuti chaitika, asi vari kuti havasi kuziva kuti ndepapi chaipo. Umwe ataura ane pamba paatinongedzera kuti ndo paitika chiitiko chevanhu vanga vachiita bonde vakazotadza kubva. Pana isnata apo pabatwawo murume nemukadzi vakanamirana. Kana muchiti vakanamirana munorevei? Ndichitaurawo kune imwe vechidiki, they were having sex, they couldn't remove. Murume atadza kubudisa pabatwa ipapo. Imimi muchinzwa chiitiko icho hachina kukatyamadza here kuti makambonzwawo nezvazvo kuti zvinhu zvinoitika? Ndatotya, asi ndakambonzwa nezvazvo kuti kune varume vanodaro, vanoita vakadzi vavo zvakadaro, kuti ndingakuseterei imi muri mukadzi wangu, kuti mukazoenda kunoita zvimwe ndinokubatai. Zvinosetwa sei zvinhu izvozvi? Right, ini ndinobva kuMount Darwin. Tinoti takura isusu vakomana kuMount Darwin, tinonzi vakadzi venyu ava vachengetei zvakanaka, vakakuitirai matricks senge isu tinana sekuru odza sekuru, mukadzi wangu anobuda mumba anoita zvichihure, kunzi hanetse, unoda kubata munhu wacho here kana kuti unoda kubata iye? Ndatoti andoda kuvabata vakabatana. Ndopa ndinosetirwa, ndogadzirirwa mishonga yangu. Mishonga yangu nguva dzakawanda inenge iri banga, chamunoti wokapureri. Saka wokapureri ndinorivhura, ndozorera kamushonga wangu, ndinorikanda pasi pemubhedha wandinorara nemunhu iyeye. Saka akazorara nemumwe munhu asiri inini, vanonamarirana zvokuti havazobudisana kusvika ndasvika. Zvino kunoku nyaya iripo iyi, manzwawo here unzi murume wemukadzi uyu aripo here, haapo here, uye vanhu ava munovaziva here? Vanhu vanogara kunoku, asi sezvandataura kuti ndiri kuti pamba pana Esnat, saka vanhu ivavo ndinotovaziva, asi ivo vana vari pamba pana Esnat vari kuvahaidha, vari kuvavanziridza kuti vasazozivikanwa nerudhende rese. Murume ramba kubva pamudzimai uyu, munoziva here kuti anoita nezvei, ndewemuno here? Ndidhiraivha, hanzi anodhiraivha zvimushikashika izvi zvedu zvinoenda kuKarina kana kuHarare izvi, zvimushika zvimahonda fit izvi. Asi tinonzwa kuti kana vanhu vakaramba vakadaro kwenguva refu zvinounza dambudziko. Vanhu ava kubva nguva iyoyo vachingorimwe here kati pane zvimwe zvamboedzwawo kunzi vanhu ava vave vanoregedzana? Andiona sengonzi vamboenda kuchipatara, saka pangave vapiwa mapainkillers, ndo chinhu chavangabatsirwe nacho kuchipatara, because mukadzi anenge achirwadziwa, murume anenge achirwadziwa, saka vanofanira vapiwa mapiritsi wavo, then vozotsvaga n'anga ingavaigadzirire mushonga wokuti vachibudisana. Iko zvinezvi mungazive here kuti varipi? Ini ndinobhilivha kuti vachirimo mumba imomo mandataura kuti vanhu vari kutovavanziridza kuti vasabude, kuitira kuti tisazoita kuti chive chiseko kunoku. Saka vanonzi varimo, kana vasimo vari kutenderera, because vari kunzi vari kufamba nekakombi, vari kutendera vachitsvagawo kana n'anga yezinata, because it's obvious munhu wezinata angati vachiziva matricks wavo kuti varilisana. Ndeapi mashoko amungade kutaurira vanhu vakatarisa iko zvinezvi? Vakatarisa mazviona zvatawanawo, zvinhu zvinoitika. Varume chenjerai vakadzi vatikurara navo, ngative nemunhu mumwe chete mumba waunochengetawo. Asi vakadzi vari kubuda ivavo, aiwa ona zvazoitika wakwadzisa mumwe. Tataura nevagari vemuNorton kuti vanonzwa sei pamusoro penyaya yekushandisirana mishonga iyo iri kunzi nevanhu lock system. Zvinhu zvakanaka here? Zvakaipirei
zvakanakirei? Regai tivanzwe vachitaura. Kana imi muri kutaura kuti vakadzi musi kuda kulokewa, make sure kana tiri kuti tirongorora nazogara tese tichinakidzana, handimona. Saka chandoda mukudza chinhu wani. Lokunati ngaiveko. Kana iwe une mukadzi wako wadisisa, handona, une wamuroora, handona. Kuti mukudze dzinza, but unoone wakusimuka kuna kuZimbabwe uchienda kunana DRC kunana Congo, handona. Saka manje zvinoitika ndezvekudayo. Kuti nyaya yelokunati imire, vakadzi nevarume hatifani kubvisirana patinororana, handimona. Why just because umwe munhu anorwadziwa neexpend ranenge akaitira kumukadzi wake, ndosaka achienda kunoloka. Pamwe pacho tinotarisa age yevana watinenge taroora, anoona kuti ini ndaroora mwana wangu ane 17 years, ndamupedzera chikoro ndatasendetadzi, ndakunzi ndisipo ndinowanika mumba mune imwe hembe yakaainwa isiri yangu. Aiwa, ipapo panokonzesa inonzi lokunati ngaiswe pamunhu. Iwewe unowanika mukadzi wako achinotestwa achioneka neHIV, iwe usina, ipapo ngatikurudzire inonzi lokunati ngaiswe ikuvakadzi. Varume hatifani kusangana tine lokunati. Ndofana kuloka both sides kana talokana. Inini ukandiloka ndofana kuloka kuti usabude kunze. Asi munonzwa sei? Ko murume wacho akafa asiya ini nandisa lokuyo ndozorarama sei? Zvinorwadza because handichakwanisi kurarama, handichakwanisi kuwanikwa neumwe murume. Is difficult kuti mukadzi unonga utoresa mumba ozoita chipfambi kunze kuna umwe murume achisa murume wake mumba. Asi takatarisa tinoona kuti varume vazhinji vanoita gumbo mumba gumbo panze. Maonero enyu mimi vakadziwo zvinovanakidza here? Ko vakakuisayo mimi mushonga wacho welock system munonzwa sei? Yeah, zviri right, because munhu afa kungoita chipfambi kana uchinge wakatora mudzimai kana kuti uchinge wakawanikwa, because munhu ndosaka uchinzi munhu tora nguva yako usati waroora kana kuroorwa, because unenge waenjoya. Saka iwe ukasaenjoya manje kunze unozoita kumbopadze kumumba. Saka loko ini yakanaka panyaya kuti mukadzi afa kuita chipfambi, murume afa kuita chipfambi, zviri right. Kana ndakunzwisisai muri kuti imimi vanhu ngavalokane kwete kuti wani chete alokwe. Andina kuti gavalokane such, but ndinoedza kutsanangura kuti munhu kana uchinge wakaroora uri mumba gadzikana, uyezve murume kana uchinge wakaroora gadzikana usaita chipfambi. Kuri kuti mwana wenyu mimi aiswa iyo lock system iyo tinoziva kuti upenyu hauzikanwe. Murume wacho ofuma akafa asiya adaro mwana wenyu munonzwa sei? Pari panyaya yekuti munhu anofa manje asalogweni mai ipapo pari difficult pakaoma, but haisi nyaya yekuti ndikusapota kuti logweni yakanaka, but ndiuye kusapota kuti munhu kana achinge akaroora ngasaita chipfambi, kana kuroora ngasaita chipfambi. Nyaya haina kunaka nekuti inini uri mupenyu unogona una sezvakanaka, asi ndikafa futi ndogona sara futi ndingouraya vamwe varume vasina mhosva. Ndozvazvakanyanya kutoipira. Hazvina kutonaka zvekuloka munhu. Munhu ega ngaangoziva kuzvichengeta ega kwete kuda kuchengetwa neloko. Tiri kuona mazuva ano kuti nyaya yemadzimai vari kubatwa vachinzi vaita gumbo mumba gumbo panze iri kuramba ichiwanda. Mungati chii chiri kukonzeresa kuti zvidaro? Varume kazhinji havasi kuchengeta vakadzi, saka umwe wanogumirwa nepfungwa. Hatisi tese tinofunga pfungwa yekuti ndikabuda, umwe hafungi pfungwa yekuzvichandira, anongofunga kuti apa ndikatsvagawo vamwe varume ndokwanisa kudi kurarama ndichichengetewa nevarume. Chimirai tipinde. Chimirai tipinde. Amunyare zvinhu zvamunoita zvakashata kudaro. Manje muri kufira ipapo. Muri kufira padenga ipapo. Wewe unovata nemukadzi wemunhu washaya wako mukadzi. Manje munofira ipapo.